Zvakaoma veduwe, yazviita zvekare hurumende iya yava Mnangagwa. Pano pari kubuda nyaya iri kunetsa kumasvingo uko kwavhurwa hombe kunotorwa zvitupa. Pari kunzi about 40 people queuing to get national IDs at the registry office in Masvingo on Thursday had to fork out dollar each to buy fuel for a generator providing power to the office as government is increasingly failing to provide basic public service to citizens. An officer at the registry had to ask clients to pay for fuel after the generator had run out. Home Affairs Minister Kazembe said the registry action was totally unacceptable and investigation would be launched into the matter. Ndo nyaya iripo yakaitika iko zvino. Pari kunzi vakati munhu wese batanidza dhola rako kuti unge uchikwanisa kunge tichienderera mberi neprocess yedu yekukupai zvitupa, nekuti pari kunzi generator ranga radzima. Asi tiri kuzoona Home Affairs Minister wacho vakazembe vari kubuda vachiti aiwa izvi zvakaitika izvi hazvigamuchirike. Ndo mashoko aripo, saka vari kuda kuedza kuda kunoinvestigata. Ndo patasvika senyika iko zvino, kuti vari kufoira kuprovhaidha kana petro zvayo. Magetsi hatichatotauri nezvawo nekuti agara anotongonetsa, inotongori nyaya hombewo. Asi dambudziko ranetsa nderekuti vanhu vakusvika pachikamu chekuzvibatanidzira mari dzavo vega kuti process ikwanise kunge ichienderera kumberi. Ameno mhuri yeZimbabwe munoonawo sei nyaya iri panapa iyi? Tinoziziva kuti zvakawanda zvekutaura munazvo. Tiudzei mafungiro nemaonero enyu mucomment section.